Ora padekana ngono. Nditoka waponi. Ni mutsirewo ka Chief Executive Officer. Oho, Mr. Sugar Chagonda wa ZBC. Wafugeko. Kungowamutsa. Kungowamutsa vachibeseyana. Kanyemba. CEO Mr. Sugar Chagonda anzina Kanyemba Bonzo ndikumutsei azima mukasi. Na management yawo yenze. Kusanganisira kama managers kusenda Mr. Isaac Mzabori pepa. Kana management yawo yenze. Yenze dzayene. Ati mabona ta iwewe. Yasi 22 ngataura nyaya yako Kanyemba. Kungowamutsa. Ndakhala ndikudziwa Kanyemba. Asi pane zvawafunga. Kana ndingobvunza. Kungowamutsa chete. Asi ndewakuru. Iwewe chai. Ndewakuru basi. Iwewe. Baba hivi kusanifikira zvakaipa iwe. Shungu nadzo. Kanyemba. Shungu nadzo. Unofana kuita zvinhu zvekuti at least Zimbabwe Anti-Corruption Commission aisvike padhuze newe. Boza vanenge vachinoti awe munhu ane shungu. Ndakaona interview yakaitwa na Honorable Emreza, chairperson weZimbabwe Anti-Corruption Commission. PaZBC TV. Okay, nezuro. Mari mwezuro. Okay. Achibvunzwa mashandiro akaita 2025. Ndizvozvo. Zvipinda muna 2026. Zvikanzi nyika ino ine basa. Mafaira avainavo. Usadaro Kanyemba. Ma-investigations avaita. Uyakati inodzinga. Kungangurwa. Tinogara takazvitaura panapa. Zvikanzi nyaya dzemasabhuku. Nyaya dzemasabhuku. Usadaro. Land. Dziriko kuzakyo. Kondanzwa kamakamo kuti akaenda ku High Court. Ndaibva tene. Hanzi saka pakaiswa chikumbiro chekuti chende kune mutungamiri wenyika chekuti ngavapublishe chii zvakabuda mu Land Commission. Report yeCommission. High Court. High Court. Iwe wakubwera nankani yamasabhuku. Kwakanyemba ndawa yaniko. Ndikukuza kuti turarewedwa. Ndozvavakataura. Na chairperson wazake. Atisitaura zvinhu zvamanyepoka. Ndizvozvo. I report yatutaura nezvayo. Taigara tichizvitaura panapa. Tai zvinhu zviri proper. Yes. Nyangarani kwadhapa. Saka kana zake yaita basa, vanozotora voendesa mapepa ku National Prosecuting Authority. Ivo vanhu vanofana kuita sei? Kubata vanhu. Yes. Avanenge vapedza ma-investigations. Wobva waendesa maripoti, woita sei? Wobatwa, wopiwa mutongo wako, woenda kucourt, wopiwa mutongo wako. Manje nyaya dzedu todzisa kunani nasi? Inyaya dzipi idzi? Dzemutaundi ka? Dzemutaundi? Asi pane zvaitika? Kokanyema. Zaka inombomhanya-mhanyera? Ndiri kunzwa kuti yakasvika kucancel. Asi pane vanenge vakanhongwa. Asi initially mazita aibuda asiriyo. Mazita aibuda asiriyo. Mazita aibuda asiriyo. But pane vakaita sei? Vakaenda vakatorwa kukanzuru. Kuvainona here. Ndikuvainona ndiri kunyangara kazina ngonyumba dzekumangiwa kumweko dzinoita ngati uku kuchitungwisa kauku kwatogara chitaura kuti ko vanhu vacho vanogara sei. Hapana kana kurongeka kwakanaka. Vamwe vari pasi pemagetsi, vamwe vari munzira, kana pakanzi kwada kuitwa madevelopments anoenda kupi munhu anenge akavaka permanent structure. Pane imba building yanetsa kuvainona uko. Kwavainona. Tichibva kuna Harare Drive tichiuya kuGroombridge paleft apa. Ndofunga upstairs. Ndofunga kubva muroad kusvika pane mudhuri. Kubva pane mudhuri kusvika muroad. Hapana 5 meters. 5 meters? Ndofunga kana 2 meters. Kana 2 meters. Zvaitozina his worship meya Mafumi. Isusu takutozofoswa kuti tiite tipwanye. Asi building iyi yakaita sei? Zvakanaka zvese zvakarongeka. Saka munopwanyira ndokuda kuchema kuti vanhu kana makambova pasi makambopa kuti seva vake. So unovaka hapana kana 2 meters kupinda muroad. Saka anofanira kuzosungiswa ipapo kana zvaitika kudaro ndiani? Obvious counsel.
kanzi unofana kusungiswa zvokuti imba yekana iri weti 1 million kanzi unofana kusungiswa imba iyo haivakwe pasina vanhu vanoapprova yecancel. Saka munhu aipaka motokari muroad oapprova imba and ndofunga kana entrance yacho handizive kuti munopaka kupi. Yes, zvandiri kuona muHarare ka hurumende inofana kupindira. Hurumende inofana kupindira. Madhisinyongoro acho akawandisa kanyemba hausi kuziva nezvebuilding yatitaura nezvayo. Handiri kuiziva ka handatokutaurira iwe uri kuiona pamapikicha. Isusu tinopfuura nepo every day. Saka zvekuti mota inogona mweri kana yatomu kunonokisa munhu anenge akatogara ndotokudza yokuda zvayoenda wozoonekesa musoro motikarimo. Tinogara takataura vanhu kana vari kuenda kubasa ngavashande basa. Kwaite kuti uri kuenda kubasa iwewe uda kukurumidza basa mari muhomwe nekupfuma one kwazvinozokusvitsai. Kana maenda kubasa uri kuona kuti patakataura kuti aiwa ngapagadziriswe pakadai ona mamhanyiro ati honorable minister mona vakabva vati anonga pagadzirisike vanhu ngavaite basa. Togara takataura panapa kokanzuri muri kupita ibasa renyu vanofunga kuti pamwe tinonetsa kana tichitaura nokuti tarisaone uchipinda muHarare macho muCBD madindi arimo mukati mataundi wakambofamba nakagoi wakambofamba naHarare Street paya pakapendera hurumende kugadzisa dhorobha paya. Kagoi ndo patiri kubvapo panet 1 building. Wiri aiwa unogara pasi aiwa ukhala pansi kanyemba kwendo ndokuda paka roundabout pana Fidel Castro kuzoti Fidel Castro achiuya neuko achienda kukopi huko. Ayo birawo masaka kulise kuripo zvakarongeka bvara tenepa kwabwino yakawina nezuro Chelsea Liverpool neBarcelona. Andona kuti Jimmy Julius ari kupinda kugwekwete ndakanzwa kakuti maplayers eManchester City adaka kudzosera mari yemasupporters pakatamba neBodo Glimt pakarohwa 3-1 masupporters akayazosapota hanzi wada kutodzosera mari kuti aiwa very sorry ibhora ripiro continue ibhora ripiro City chingiri kuitika kudzosera maplayers mari masupporters ndofanira kudzosera masupporters kuti zvatakaita zvitu very sorry bodo uye bodoka unoti uye bodoka Man City unozvati kana usina kumbojara kudyiwa ukazotanga kudyiwa unodzisa tarisa vanhu veManchester City nzvisatsitsi kwavari kuita ndonzwisiswa sere kana vasvika pano tanoti nzwisise vanodetseka. Bosi zvemunyati anosapota timu ipi? Bosi zvemunyati asi Tottenham. Amen. Kudaro ene Toto bosi zvemunyati. Amen. Manyarariro acho anenge Man City ko baba Marecha iChelsea ka namofera iChelsea mabhinya musafamba usiku wakomana andiri kuona kanyemba pabekana bzvingono ndichoka waponi ni mutsirewo ka Chief Executive Officer Mr. Sugar Chagonda wa ZBC wafungeko kungowamutsa vachibeseyana kanyemba CEO Mr. Sugar Chagonda anzi nakanyemba bhonzo ndikumutsei anzi mamukasi na management yawo yenze kusanganisira kama managers kusenda Mr. Isaac Mzabori pepa kana management yawo yenze bzayene ati mabonata iwewe ngasi 22 ngataura nyaya yako kanyemba kungowamutsa ndakhala ndikudziwa kanyemba asi pane zvawafunga kana ndikubvunza kungowamutsa chete asi iwewe chaiye ndewakuru webasa baba ipiri usati kukira zvakaipa iwe